Zote. Nitori pati mati hati ndova taka kunge skati ndova siya mari jeti. Tori na yeti ndova. Jando Freslet. Kwaza neka. Diriki boko mulima moto mota ndipo dzima. Nitori mwenje ndinopeleka mlima. Pandi kuchidzira moto wanga uchadzima na bena. Zvimwe zvese zvakadzima ndikapisa nhasi ndichapisa mangwana. Twembo dzemvelo ndichigara pamba matodzi yakapera. Nesenda dhama ndakuda kudzira hope. Ndakushereketa itori mbiri yemandiriri ndova masembiri piri ndova siyane siriri ndorira kuti ngiriri ndototi. Fidel, munhu ari kudzika yega musiyeka. Uri kuenda upi? Fite. Vari kuti iCANDY ndevapi apo? Iwewe ukada kuita unge uda kupfimbwa vana mvana tokuti arafu. Vari kuti Roxy vapi apo? Ngatimombere maoko Roxy zimu. Roxy. Uri kuleka confidence. Plus uri kuita unge uri kutsvaga mukomana pastage. Wanzwa? Une potential, unogona kuimba. Ndizvo ere pano. Ngatimombere pastage asika pastage uyo. Thank you very much. Madzimai mira ya papa. Nas tonight. Queen out Mfakose versus iCANDY straight out Mbari. Ladies and gentlemen, tunakuona uti dancehall queen of tonight in the upi hapo. Sumuza yati mdenga for all the ladies right now. Levels, read him up by DJ. Tony. Chomerenga kuva ku1 kusvika ku10. Toenda here. Upandiroti 1. Atotanga ma1. Nenge ndagara ndakatsokoka mgogan. 2. Ndavabuta mtutu. Ndavagara vatosiva ndiri zikuru. 3. Izafoni grigr. Nditori nemadzimoto sepatiri. 4. Anditori mano 4. Ndinogona kungova pamadzimbo 4. 5. Andina kumira paine, ndinogona kuva baya neranguna 6. Andisi munhu wewis, ndinogona kungova siya vari Paris 7. 1 plus 1, kwandiri ansati 11. 8. Andisi munhu wefight, kuna iCANDY musane kujaja height. 10. Andisi kapen 10, kuze hakuna mari hakuna gana. Zabera. Ansina Queen in the kanda mafumo pasi. Ladies and gentlemen. Ladies and gentlemen. Dancehall Queen 2024. Siana inae madzimai. Thank you. Thank you. Hold on. I just want to say thank you to our promoter.